kutoka kwenye Yesu. Tamirira kutoka kwenye Yesu. Makataura mwichau ya motitora tonogara kudenga. Makataura mwichau ya motitora tonogara kudenga. Vamwe vachamanya, vamwe vachatiza, kushaya pokuwanda, Jesu wouya. Tenda tenda, kuna mambo Jesu, uchapona, Jesu wouya. Tonogara nemishe, chiuya imamboje, unokurumbidza kuya, kuya kwache zikwa vapedzi, vanouya kuzotora netenda, vatsvene vachatorwa kuenda naye, mumwe achashamisika asara oga, mumwe achashamisika asara oga, mumwe achashamisika asara oga. Tonogara nemishe, chiuya imamboje, unokurumbidza kuya, kuya kwachedziwa vapedzi, vanouya kuzotora netenda, vatsvene vachatorwa voenda naye, mumwe achashamisika asara oga, mumwe achashamisika asara oga, mumwe achashamisika asara oga. Mumwe achanoti nyoka ndirume, nyoka icharamba nguva yakwana. Mumwe achanoti shumba ndirume, shumba icharamba nguva yakwana. Mumwe achanoti nyoka ndirume, nyoka icharamba nguva yakwana. Mumwe achanoti shumba ndirume, shumba icharamba